emacelebrities akawanda ndichibatsira mandecision peji yakomukedzwa ndaro nemapeji akawanda amamwe andibatawo mupengo robi mupengo robi came to me ndikamuudza chokwadi ndikati mupengo kwauri kuzimbabwe no mandecision. What you need to do, you need to do this. Kuti kwanise kunge uchimanagisa page rako. Mupengo robandisira message each and every day. Achito pakatisendera pakatenga mota. He send us a message. Tikanzi congratulations bro. Ana kuiona message. Akandisenda imwe message kuti madi bro, ana kuiona message. So I think ipapo ana kufarira izvo zvakaona ngari kuignore wewe. Why is it munhu anoya pano pa Facebook acha ne screenshot? Anouya akarikata kumusoro. Oya akarikata pasi mabvunze munhu anane ka screenshot kakashota so mubvunze iti uya ne screenshot rese kana kuti enda unotora mumudza kutora screen recorder achidaiwa machats. Why is it vachinge neka piece? They need to understand people are making like nyaya ma screenshot ndoda kupedza naye izvi ma screenshot mamwe ese amuri kuona ma streets inema and the person wamuri kuona achiposta ma screenshot ema chats endai ku profile kwake munoona kuti ane ma profile ane ma chats evanhu vangani. Mukazvitarisa izvo munoti haana tight ega anotori nevanhu vakatombopostawo mashure achiti ndataura navo kuinbox. Inini tarisei am a big man, I don't have time to reply nonsense kuinbox. I don't have time yekuswera ndichishora my fellow Zimbabweans kuti hanzi.